Unza Maria watora. Give me the money. Unza Maria watora. Unza Maria watora. I'm getting arrested. Mapurisa eKanzuru mazhinji acho ane huori, ane hutsinye, mumwe wacho na hutsinye. Tinokumbirotsa zvanofunga kucomment section pamusoro pevidhio randova nezvari muzora nhasi. Kana uchiri munyowani pa this YouTube channel, kusubscribe mahara, utena on the notification bell. Uyezve malikes enyu akanyanyokosha pano patrari 263. Tichiko kuzivisai maupdates ezvinhu zviri kutenderera munyika yedu yeZimbabwe nguva nenguva. Ini satrari 263 atirari musi watamuka. Pane mupurisa weKanzuru, munhu achibva kumba kwake achienda mutauni. Kana uri Kanzuru, uri mupurisa weKanzuru, unenge waenda kunoshanda uchishandira mhuri yako, but kwete kushanda uchibira vanhu. Mbavha dzawanda, dzimwe mbavha dziri kuba dziri mumauniform. Ndinokumbirotsa zvandofunga comment section pamusoro penye mupurisa uyu wamuri kuona pascreen. Mupurisa uyu wamuri kuona pascreen abira murume asina kubuditsa hake face yake pavidhio raanga achitora amubira mari akatanga kutiza mupurisa weKanzuru. Zvino basa apa rinopera, face yabuda pachena, ende zvichiratidza kuti imbavha yazotiza kwekupera kwevidhio. Ndomborota zvanofunga comment section pamusoro penyaya iyi. Mbavha dzanyanya ende mbavha dzawanda, vanhu havana tsitsi, vari kuba zviri pachena. Ndokumborota zvanofunga comment section after wapedza kuona this video. Turi zidumbu rako uchibira munhu mari yaashandira. Hadi mtara. Aiwa. Why blocking your face? Ngatipinda. Aiwa. Unza Maria watora. Unza Maria watora. Unza Maria watora wangu. Nduka kutaura. Where is the other colleague? Unza Maria watora yo. Unza Maria watora wangu. Unza watora. Unza Maria watora yo. Unza Maria watora. Unza Maria watora. Unza Maria watora.